Doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena genyiwo maropa a Jesu ega akana kisa Basindino ziwa maropa a Jesu ega dino sunungurwa di maropa a Jesu ega dino aona basi Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zitadzo maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa Basindino ziwa maropa a Jesu ega dirusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekurura makwangu maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega Jesu ega rukuzo dino dinonza maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa ziwa maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega basindino ziwa maropa a Jesu ega basindino ziwa maropa a Jesu ega. Kwazwa vana va Mwari tinoda kutenda Mwari nekuda kwenyasha dzavatiitira zuva ranhasi kuti tiungane tidzidze shoko ravo. Tichatarisa pana Genesis chapter 45 tichaverenga kusvika pavhesi 5. Zvino Josefa haana kugona kuzvidzora
pamberi pavose vakanga vamire naye. Akadana achiti, budisai vanhu vose vari pano neni. Zvino kwakanga kusino munhu wakamira naye, Josefa achizvizivisa kuvana vababa vake. Akachema kwazvo. VaIgipita naveimba yaFaro vakazvinzwawo. Ipapo Josefa akati kuvana vababa vake, ndini Josefa. Baba vangu vachiri vapenyu here? Vana vababa vake vakasagona kumupindura nokuti vakanga vachitya pamberi pake. Josefa akati kuvana vababa vake, doswederai henyu kwandiri. Zvino vakaswedera. Iye akati, ndini Josefa, mwana wababa venyu wamakatengesa ndikaiswa kuIjipita. Zvino musazvidya mwoyo kana kuzvitsamwira zvamakanditengesera kuno, nokuti Mwari wakandituma pamberi penyu kuti ndichengete upenyu. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Musoro wenyaya wezuva ranhasi unoti Mukuru Josefa, or Joseph the Great. Mukuru Josefa. Toda kutarisa pfungwa mbiri dzinenge nhatu tichiongorora upenyu hwaJoseph, tione kuti ukuru hwake hwabva pai. Mazuva ano ukuru humwe hunopimwa nekufuta kwemabank account, kufuta kwechikwama. Humwe hunofuta nekuti maassets awakaunganidza. Ukuru hunopimiwa nezvaunazvo. Ukuru hunopimiwa nezvawaunganidza, the wealth that you have amassed. And sometimes people forget to look at the greatness of men from the inside. We look at the things that surround the man and we see what the man has achieved. Totarisa ma-educational levels aasvika toti uyu mukuru. But toda kumboongorora ukuru hwaJosefa nepfungwa mbiri. Mukatarisa upenyu hwaJosefa, chinoita kuti Joseph aite stand out, one of the things zvinoita kuti Joseph agone kuita stand out is he was able to give grace to the undeserving. Josefa akagona kupa nyasha kune vaisakodzera. Joseph was able to extend mercy to those who did not deserve mercy. Kana mama kateerera Bible, madzikoma aJosefa auya. Pavasvika Josefa this time around, chapter 45, anokonewa kuramba achiviga kuti ndiye ani, nekuti over the years he had transformed. Kukura, kupfeka nezvimwe zvakadaro. Saka madzikoma haana kugona kutoziva kuti ndiye. Madzikoma haana kugona kuziva kuti ndiye nekuti aisataura navo nechiHebheru. Pese paaitaura navo paiva nemuturikiri. Paakazoti ndini Josefa, ndo paakataura chiHebheru. Bhaibheri rati madzikoma ake achimutarisa havana kugona kumupindura. Abvunza kuti baba vangu vapenyu here? Vakatadza kumupindura. Chikonzero nei? Vaitya pamberi pake. What they expected was Joseph to say, everyone to the chopping block, one by one. Nas ndo pamunoperera. They were expecting a revengeful Joseph. Vaitarisira Josefa unodzosera. Vaitarisira Josefa unotsiva chakaipa nechakaipa. Vaitarisira Josefa unotarisa kwese kwaakabva, agotarisa makomba aakapinzwa nekuda kweumbimbi-ndoga nechindini chamadzikoma. But this Joseph surprises his brothers. What you need to understand, Joseph akafamba, atumwa na baba vake, akafamba 50 miles. Kubva pamba paHebron pavaigara akasvika kuShekemu. Achisvika kuShekemu anoudziwa kuti aiwa Josefa, madzikoma ako aiva pano, but akabva vakaenda Dothan. Osimudzira dzimwe 15 miles. Saka a total of 65 miles. A total of 103 kilometers. Josefa achifamba netsoka. Umwe munyori wandofarira anoti vachimuona achingosvika vanga vatoronga dende rekumuuraya. Vakamutorera nguo yake yaakanga agadzirirwa nababa, yaaifarira nekuti baba vaimufarira. Ndobva vamukanda mugomba. Pavanomukanda mugomba, kunonzi nemunyori uyu, they sat down to eat. They have thrown a hungry and tired Joseph into the pit.
and they have no plans of getting him out. Vari kuda kuti apararire mugomba, but the brothers can afford to sit down and eat whilst blood is being shed in the pit. These are the kind of brothers vauya pamberi pa Josefa, but Josefa akavatarisa. Ivo vachitarisira kusundirwa kure, Josefa unovambundikira. Ivo vachitarisira kuvengwa, Josefa unovada. Ivo vachitarisira kunzi bva pano, Josefa unovaswededza pedyo. Pane vamwe vakaverenga zvakaitwa naJosefa pamadzikoma ake, achiisa kapu musagara echikafu, achimbovadhonza, achimbofarira Simeoni, vachiti zvakaitwa naJosefa, it was revenge. It was not revenge. Joseph was simply testing to see if his brothers had changed. You need to remember kuti kutengeswa kwake achiuya kuIgipita navaIshmaeri, ndiye Judha akanga atotaura kuti uyu ngaafi, akazoti aiwa ngatimukandei mugomba, akazoti aiwa ngaabude timutengese. The same Judah, Benjamin paanonzi ngaasare Ijipita, Judah wakapfugama pamberi pa Josefa akachemera upenyu hwemunin'ina wake, and that was evidence that Judah had changed. His brothers had changed. At one point anovagarisa according to their birth order, vagara according to their birth order, anovapa zvekudya, but Benjamin anopiwa zvakawanda kudarika vamwe. Joseph aida kuona kuti varume ava vachiri negodo here. Sera vakandiitira ini pandaivaudza kuti muchandipfugamira, sera vakandiitira ini pandaivaudza kuti muchandikumbira. Saka aona kuchinja kwamadzikoma ake. His heart melted, his heart was softened, so he was not paying back. No, but he was testing his brothers. Mumazuva ekupedzisira, God will bring these tests back to us, kuti aone kuti zvivi zvanezuro takazvikunda here. Vairemerwa nekuba, you will be tested in that line. Vairemerwa nezveupombwe, you will be tested in that line. God wants to see if you have overcome the sins of yesterday. Moses ainzi munhu wehasha, but ukaverenga Numbers chapter 12 anonzi hakuna munhu wakanga ari munyoro saMoses, but pamberi pacho zvishoma hasha dzake dzinosimuka, orova dombo kaviri. Instead of speaking to the rock, he strikes the rock twice. The sins of yesterday resurfaced. I want to warn you, child of God, keep on praying, nekuti zvivi zvanezuro zvinoita sespring yakatsimbirirwa, ikangoregedzerwa inojamba ikabvisa munhu mazino. Mwari dai vatibatsira to continue suppressing the sins of yesterday until we see the dawn of the day of our salvation. Saka Joseph haana kutsiva madzikoma ake. Aiwa, Joseph wakada kuona kuti madzikoma ake achinja here. Paakaona kuti madzikoma achinja, Joseph extended mercy to the undeserving. He extended grace to the undeserving. One of the great traits in the characters of the people who are waiting for the coming of our Lord and Savior is to give grace to the undeserving. Kuitira zvakanaka vanotiitira zvakaipa, kugamuchira kuitirwa zvakaipa, tisina moyo weruvengo, tichiramba tichivaitira zvakanaka. Jesu mbune. Ndosaka Josefa achinzi he is a type of Christ. He went to Egypt, to the good land. Vamwe vakazotevera. Na Jesu wakaenda kudenga. Nesu uchauya kuzotitora. This is the type of Christ. Joseph anobuda ari type of Christ pakuti kudi. Nemhaka yekuti Jesus himself, his death on the cross, he was extending mercy to the undeserving. Taisa fanira kuponeswa, taisa fanira ruponeso, taisa fanira rufu rwa Kristu, but akauya asina kumboita kana chikumbiro kwakurembera pamuchinjikwa, vachimurovera, vachimubaya namapfumo, vachimushipira nekumurova kumusana, kumupfekedza korona dzeminzwa. The whole idea, Jesus was extending grace to the undeserving, kupfukidza umwari hwake nenyama, kwakuramba kushandisa umwari wake for the benefit of humanity. Akati ndinonzwa nzara pamwe chete navo, ndigobatwawo nehope pamwe chete navo, ndigotambudzika pamwe chete navo, and I will lay down my life for these people.
What was Jesus doing? He was extending grace to the undeserving. Iwe neni tatisina kukodzera kuwana nyasha idzi, asi Mwari wakatiitira. And this is the same thing that Joseph did. Now this Jesus, uyu Jesu watiri kutaura nezvake uyu, he was a victim of injustice at one point. Kuedzwa kwake akaedzwa usiku. It was not fair. Hakuna trial yaifanira kuitwa manheru, but Jesu wakaedzwa usiku. Chechipiri, vacho vaifanira kugara vachitamba mhaka ndivo vaipomera Jesu mhaka. Chechitatu, mawitnesses zvapupu zvakaita zvekutsvagwa zvaive neinformation yaisafambirana, asi Jesu was condemned. Nekuda kweizvozvi zvose, Jesus was a victim of injustice, but nyangwe zvakadaro, he extended grace to the undeserving. Aitonamata panguva yake yekurwadziwa, Baba varegererei, hapana chavanoziva. Tiri kutaura nemunhu izvezvi akaitirwa zvinorova, ari kuti kana akaona hama dzauya kuzokumbira mari yefizi, aona hama dzauya kuzokumbira chekudya, anoona hama dzauya kuzokumbira zvekupfeka, kana kuti dzauyawo kumba kwake kuti dziwane pekusiya hope dzichitsvaka mabasa mukati meguta, chaanotanga kuita kurangarira zvaakaitirwa. Arangarira zvaakaitirwa, he pays back evil for evil. Arangarira zvaakaitirwa nekuti vakambomunyimawo sadza, anovagamuchira pamba pake kuti anyatsokuwana mukana wekunyima hama sadza. Bhaibheri shoko raMwari riri kuti if you are going to be counted among the great people that have ever lived on this earth, be able to extend grace to the undeserving. Vasiri kutarisira kuitirwa nyasha, vaitire nyasha. Kutori nevanhu havatogoni vamwe vacho kutoya kusokukumbira nemhaka yekuti vanoziva zvavakaikuitira, ende vanoziva zvawakaitirwa nevabereki vavo, ende ivo vava vari vana vaibatsirana navabereki kukuvenga iwe nekukuvhiringa, vachikunyima chikafu, pakatosiyiwawo kakona kechikafu chawaifanira kudya, vaidya chese. Asi mubereki aitoti kana akanzwa izvozvo aifara kuti mamugadzirisa. Havatogoni kukuapproacha because they know what they did. If the brothers of Joseph knew kuti uyu ndi Josefa watiri kukumbira chikafu kwaari, it was not going to be easy for them to approach Joseph. But nekuti vaisamuziva, they approached him and they begged for food. But chandoreva ndechichi, usamirira kuvingwa nekuti vari kufanira kukuvinga vari kutotya nekuti vanoziva zvavakakuitira. How about extending grace to the undeserving? Wadi watambanudza nyasha nekuti newewo wakatambanudzirwa nyasha. Tambanudza nyasha nekuti wakatambanudzirwa nyasha. David anoti agara pachigaro, 2 Samuel chapter 9, anobvunza mubvunzo 1 kaviri, kuchakuna achiriko here kuimba yaSauro wandingaitirawo nyasha? Kuna achiriko here kuimba yaSauro wandinogona kuitira nyasha? Is there still someone there whom I can show mercy? Ukaramba uchiverenga pa verse 3, anobva ati, I want to show the kindness of the Lord, the kindness that belongs to the Lord. Saka David ari kuti, zvandakaitirwa naSauro ini, Jonathan hongu wakaita zvakanaka, but zvandakaitirwa naSauro handingawani simba yekuitira zvizukuru zvake, asi nekuti idzi inyasha dzaMwari. This is the kindness of the Lord. Haugoni kuramba wakaomera nenyasha dzisiri dzako. Let me tell you something. When you are showing grace to the undeserving, when you are giving mercy to those who don't deserve mercy, when you are giving love to those who are expecting you to hate them, when you embrace those who expect you to push them away, you are simply taking from the storehouse of God kindness, from the storehouse of God mercy, from the storehouse of God grace, from the storehouse of God, and you simply pass it on to the undeserving, because then you will be the extension of the Church of Christ. Jesu akauya panyika akasiya adzvara sangano, aripo murume anga atori patemberi pasuo rainzi rakanaka, Acts chapter 3. Asi iyeye muchinda akatadza kurapwa anzwa kuti Jesu afa, but chechi yakasiyiwa panyika. John na Peter vakaenda kutemberi, vachinosvika pasuo rakanaka, they extended the healing,
that they were also getting from Christ. Iwewe munhu waMwari, nyasha dzauri kuomera nadzo idzi, nyasha dzauri kuomera nadzo handi dzako. You can simply take from the storehouse of God and pass it on. Saka kana nyasha dziri dzaMwari kubva utsinye ndewe muvengi waMwari, ende uri kutorawo pautsinye hwauri kuitira vamwe, uri kutorawo kubva pastorehouse yemuvengi waMwari anonzi diabolos uchiendesa kuvanhu vaMwari. When God is expecting you to repay evil with good, Mwari ari kutarisira kuti uitire nyasha vakakutadzira. Handizivi zvakaitika muupenyu hwako, but munhu waMwari kuti azonzi uyu mukuru, greatness is described by the ability to extend mercy to those who don't deserve mercy. Kana woitira vamwe nyasha nyangwe vasina kukodzera, Jesu kuuya kwake panyika haana kumirira kuti timukoke. We never invited Christ to die. In any case, the plan of redemption was put in place way before humanity was created. It was then activated when humanity sinned. Ndo zvakaitwa naMwari, rakanga riri zano rarongwa kare, rakamirira activation chete. Ndo zvimwe chetezvo. Kana iwe waitirwa zvisina kunaka, extend grace to the undeserving. Ipa vamwe nyasha nekuti iwe wakaitirwa nyasha. You are simply taking from the storehouse of God and you are giving it to the next man. Toda kuti mutevere zvakanaka. So Jesus comes and he gives us an instruction kuti kana muvengi wako akakutorera nguo yekunze mupe neyemukati, muvengi wako akakurova rimwe dama murinzire rimwe arove, akakukumbira kuti hande neni maira rimwe chete, enda naye mamaira maviri. Why? Because Jesus went 2 miles with his enemies. He came unto his own, but his own received him not. Vekwake havana kumugamuchira, but he did not quit. Getsemani yaisiri nyore, asi Jesu haana kudzokera kumashure. The cup of salvation trembling in the hands of the Savior. Paakati aiwa dai mukombe wapfuura, paakati kusava kuda kwangu, it was sturdy in the hands of Christ as he was extending grace to the undeserving. Achipa ininewe nyasha. Zvino kana takaitirwa nyasha tisina kufanira, ngatiitirewo nyasha kune vasina kufanira, because then we are extending the love of God. This is the greatest sermon one can ever preach. Ndo saka zvireva achiti kana muvengi wako aine nzara mupe chekudya adye, kana aine nyota mupe mvura amwe. Why? Nekuti kana wamudaro waturika mazimbe mumusoro make, anokubvunza. Unoziva munhu asiri kutarisira kumhoreswa newe ukamumhoresa, nyangwe akasadaira anosara achizvibvunza kuti chiko chine munhu uyu anondimhoresa sei. People are waiting to be loved even if they don't deserve that love. Joseph is a great man because he managed to give grace to the undeserving. Chechipiri chandinoda kukoverana nemi chatiri kuwana pana Genesis chapter 45 ndechichichi. Joseph was able to read the hand of God in the daily life. Every day, zvose zviri kuitika muupenyu, chingava chihombe chingava chidiki, zvinofadza kana zvinorwadza, zvinosekesa kana zvinosuwisa, zvose master the art of reading the hand of God into your everyday life. Joseph anoti kudii? Joseph anoti, zvino musazvidya mwoyo, verse number 5, kana kuzvitsamwira zvamakanditengesera kuno, nokuti Mwari wakandituma pamberi penyu. Joseph is reading the hand of God into the unfortunate events that befell him in his life. Akaita seiko? Wakakandwa mugomba. Akandwa mugomba, akaburitswa, akatengeswa, akanotengeswa futi. Joseph was auctioned twice. Ari mumpa Potifa, mudzimai akamuchiva, akaramba kuita choupombwe naye. Ndakagara ndakaudza vamwe ndikati chinoita kuti vechidiki nyangwe vakuru tiite abstain zvinhu zvitatu. Chekutanga inyaya yedetection, kubatwa. Chechipiri inyaya yeinfection, chirwere. Chechitatu inyaya yeconception, kubata kwepamuviri. Izvi ndo zvinokonesa vechidiki izvi kuti vasaita zvepabonde. Ndo zvitatu. Mwari haamo mupicture.
kana he is not there in the picture. These three things. But manje mazuva ano nekungwara nekungwavha kunoita vanhu, they can easily deal with the issues of detection, fly you out of the country, take you to a faraway place when no one will know kuti wanga uripi wanga uchiita inani nguvai. Hapana anogona kuzviziva, and science and technology can take care of issues of conception and issues of infection. And when that has been taken out of the way, iwewe paunoudza mukomana wako kana musikana kuti ngatirege kuita izvi hautauri Mwari, but Joseph the Great, Mukuru Josefa, vakati aiwa mai Potifa, handingaiti zvinhu izvi pamberi paMwari. When God is your God, then you are safe. Zvimwe zvese izvi kunonyudza uku hama dzangu. Ngatidzidzei kumira pakuti Mwari ndiye unovenga chivi. Handivengi matuso echivi. Vamwe vedu tatadza kuita zvatinoda, kwete nekuti takarangarira Kristu pamuchinjikwa aiwa, but nemhaka yekuti takatya matuso echivi ndo akatikonesa. Dai kusina matuso idi vanhu taitadza madiro. Asi Joseph ari kutidzidzisa chinhu ichi. All the unfortunate incidences, circumstances that befell him, he is seeing God mukati mazvo. Zviri kumurwadza, but Mwari arimo. And that is the art that we must also master. Hongu zvakarwo zvinorwadza zvaitika kwauri. Hongu pane atokonesa kuti uwane basa. But if God has allowed it, akatotendera munhu abvomora CV yako pama shortlisted candidates, aifanira kudaidzwa ekuinterview. Kana Mwari wazvitendera, read the hand of God in everyday life. When you do that, then you'll be able to extend grace to those who are undeserving. Joseph anoti varume makanditengesa ndozviziva. Dai ari umwe Josefa angadai akati varume kunditengesa kwamakaita ndoko kwakakonzera kuti ndipinde mujeri, ndoko kwakakonzera kuti ndiende pakuedzwa namai Faro, ndoko ukaverenga chapter 41 verse 52. Joseph paanopuwa mwana wake wechipiri anoti, this is the land of my affliction. Inyika yekutambudzika. Nothing enjoyable because I am in a foreign land. Saka aigona kuvaverengera madzikoma ake kuti kunditengesa kwamakaita kwakakonzera ichi nechichi nechichi. Ndo zvinoita vamwe izvezvi. If 40-year-old orphan anoramba achingochema, dai ndisina kurerwa mai pai, dai ndisiri nherera, anoramba achingodzokera ikoko, nevakamuurayira amai, nevakamudyira mari, vakamutorera mukomana, vakamutorera musikana. Dai, you keep replaying and rewinding the unfortunate circumstances of your life, and you pin them down to a certain person, you pin them down to a certain people. Master the art of reading the hand of God in your everyday life. Whether zvinhu zvakanaka kana kuti zvakaipa, rega ndikuudze chinhu ichi, hapana chakaipa chinoitika kwauri Mwari wako asina kutendera iwe. Hapana, ukatoona watorerwa mukomana, God has allowed it. Trust him. Maybe he's making you escape the dangers that lie ahead of you. Or by the way, iwewe hauoni zvinodarika maziso ako, but Mwari anoona ramangwana nezvakakunakira. Trust God. When he allows unfortunate circumstances to come into your life, vabereki vanogona kufa at the wrong time of your life, when you need them the most. Vasina kungofa zviri natural, vaseterwa trap, mota ikapidiguka vofa, and you get to know who did it. Nyangwe zvakadaro. Master the art of reading the hand of God in your everyday life. Vamwe vanotaura, ndakaroiwa maziso ndatarisana nema-exams, handina kuzombopasa urova hwangu munhu iyeye. It's now 20 years later, but you still pin down nyaya dzako, kushayiwa basa kwako, kutadza kubudirira kwako pamunhu akakuroya maziso kareko. Hauna here zvakanaka zvawaona mu20 years idzi kana pasina. Master the art of reading the hand of God in your everyday life. Vamwe takabirwa mari mabusiness akabroka, iko zvinotigere kumba ndo zvazvitori. When God allows it, learn to read the hand of God in your everyday life. Skiri inobatsira kuti kana zvaitika pakurarama kwako hauwani waunoti muvengi.
kana zvaitika pakurarama kwako, you don't live bitterly but you live a better life. Vanhu vamwe tine zvigumbu zvinograduata. Iwe uchiita 30 years chigumbu chako chiri kupindawo mu10, paunoita 31 chigumbu chako chiri kupindawo mu11. Uri kukura nacho, unodya keke rebirthday nechigumbu, munosimuka mese, makore enyu achiwanda. Aiwa munhu waMwari, master the art of reading the hand of God in your everyday life. Chaita kuti Josefa agone kuregerera madzikoma, akazviona kuti aiwa zvakatenderwa naMwari izvi. So he looked at his life from a divine perspective. Tarisa kuti zvatenderwa naMwari izvi, Mwari wazvitendera kuti zvidii, Mwari wazvitendera kuti zvigozodii, zvigozotibatsira pachii. Mwari Baba vari kudenga dai vatibatsira tagona kuita zvinhu zviviri izvi. Number 1, extend grace to the undeserving. Then we will be listed among the great Christians that ever lived on this earth. Ngatidzidzei kupa nyasha kune vasina kukodzerwa nadzo. Ngatidzidzei kuona ruoko rwaMwari nguva dzose nyangwe zvakaipa zvaitika kwatiri. Jesu wakarohwa mbama nemusoja, akati dai vasiri baba vangu iwe wanga usingawani simba rekundirova iwe. Watenderwa. Anenge atotenderwa. Whatever happens to you, zvakaipa zvinokuchemedza musodzi, zvakaipa zvinokutamisa hope, zvakaipa zvakonzera maBP, dzidza kuona ruoko rwaMwari mazviri. Joseph akatarisa the summary of his life, akatarisa the history of his life, akaona kuti no, zvakaipa zvese zvakaitika kwandiri izvi, it was because God was in it. Pamwe Mwari atorimo muurwere hwako, Mwari atorimo pana lecturer akakunyima grade riya, Mwari arimo. He allowed it. Izvozvo zvauri kutoti zvorwadza izvi, God allowed it. Master this, there is nothing that can happen to you that God does not allow. Verenga 1 Corinthians chapter 10 verse 18. Nemuyedzo chaiyo inonge yatotenderwa naMwari. 1 Corinthians chapter 10 verse 18. Zvinoita sekunge Mwari anoisa miedzo, anoisa munhu wake apa. Satani atumira muyedzo unotanga wadarika nepachikero chaMwari, munhu ari uku, muyedzo woiswa uku. Kana muyedzo wakadhingura munhu, God does not allow. If the temptation is greater than the person who must be tempted, God does not allow. That is the faithfulness of God. Verenga vaKorinde inoti Mwari wakatendeka. Haatenderi kuti muyedzo inotikurira isvike kwatiri. Hazviiti. Even the challenges of life, the painful phases of life, sometimes you lose the dearest on earth to you. Izvozvo kana zvaitika, watenderwa naMwari kufamba pamupata iwoyo. Famba munhu waMwari, Mwari wakatendeka. Whatever happens to you, zvaunoti izvi zvinochemedza izvi, zvinorwadza izvi, if God has not allowed it, it does not happen. Saka Joseph, anonzi Joseph is a great man. Why? He is able to read the hand of God in everyday situations. He is able to look at his life from a divine perspective, and he was able to extend grace to the undeserving. Ndiri kutaura nemunhu akabatwa nepasiri ipo nehama dzake, and hausisina nyasha dzekuvapa. Kudenga kuna Mwari ane dura renyasha. Kudema kuna Mwari. Vaimbi vanoti kune tsime rengoni, unogonawo kuchera ikoko wopfudza woenda kune vakakuitira zvisiri izvo. Pane vamwe vakapinzwa, vakabayiwa panyamanete, vakagurwa kunorira nehama, nanhasi they look back and they mourn over those circumstances nekuti zvakavarwadza. But dzidza kuverenga ruoko rwaMwari. See the involvement of God in the situation that pains you the most. Mwari wokudenga akuropafadzei. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tokutendai nekuda kwerudo rwenyu runogara nekusingaperi. Tadzidza zvishoma pamusoro paJosefa. Tidzidziseiwo Mwari kuva nechimiro chakadai, kupa nyasha kune vasina kukodzerwa nadzo, nekudzidza kuona ruoko rwenyu paupenyu hwedu mazuva ose, pane zvinofadza, pane zvisingafadzi, zvinochemedza nezvinotipa mufaro. Mwari maita henyu. Tokutendai nekuti mataura nesu, nyasha dzenyu nekuwadzana kwaMweya Mutsvene zvive nesu nekusingaperi. Amen. Ngandifane na Jesu, awe mponesi wangu.
tenyine rudo difawisese jiwa Gandhi famesa Jesu murwendo rweri pasi diri murombo mweya karaine nimpongesi kana achinzwa shiri zimwe dzichiputika adziitire mutsa ngedi anondizwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsvene karaine nimpongesi ngandifane naJesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo